Makadiko baba. Ndofara mwana wakadi yako. Sinofara. Munotione chiti kwishi. Panapa titenda mwani. Nepa vatisi. Tiri kunze kuti ebeneza Mwari matisitsa pasi. Inhau yatirangarira nokushiyiwa sekereke pamakore. Ndikativerenga Mwari vachiti nyika yese nekuzara kwayo ndeyako. Kutaura kuti hakuna chinhu chinozivisha tizoiti kuchechi. Saka mukatarisa matangira akaita zvapupu zvaita sekuti tiri kana kuti chechi dzepasi pemiti, but isiyo concept yaMwari kuti vanhu vanamatire pasi pemiti. Mwari vachitodawo zvinhu zvakavandudzika. Ndosaka maizona mukaverenga kuna Haka ikuya kuchinzi kudziva kwenyu kwakanaka, kwangu ndo kudongo, kuda kuti zvekunamata Mwari hazvisi zvepasi pemuti. Asi Mwari vanodowa zvemudzimba, kwete dzimba chete but dzakashongedzwa, so zvine muvaro sezvangu patasvika sekereke. Tinoti dai Mwari vakaramba vachitivandudza zvakadai zvipfuurire mberi, even mujerusarema kwedu kusimudzwe, even mumaprovinsi kuita nemaofisi emaprovinsi. I think zvinotibatsira masiku azhinji azo kuprovinsi achizoiti head office. I think it's a great improvement yataita sekereke zvapo atinokudza Mwari zvikuru. Saka maonero enyu zvakakosherei kuva nemaofisi kwatava, zvakakosherei sekereke zvakatikosherei? Tinotenda. Church is an organization. Saka hakuna organization kana kuti hakuna, ende muchechi mune administration. So hakuna administration inoitwa vanhu vakabate mabhuku. Administration inogarwe pasi. Organization yega yega kutarisa kune zvinhu zvakawanda zvatichada pane pachadokurwa ivo nevamiriri vehurumende nevamwe vachauya nezvimwe zvakasiyana zvinoda vanhu vakagara pasi panzvimbo inoremekedzeka pachiitwe urongwa. So church office yakatikoshera zvikuru progress yechechi in terms of administration. Kutaura administration hakuna administration inonzi inoitwa vanhu vachifamba kana kuti inoitwa muoffice. Saka chechi tinotarisa kuti chechi ine administration, so takatononoka tinongotenda Mwari kuti vanga vakazvironga. So message yenyu kune mamwe maprovinsi vasati vanyatsopindawo muchirongwa ichi kana vasati vanyatsonzwisisa chirongwa ichi munotiwo kwavari? Okay, tinotenda ndaifungidzire kuti dai Mwari vakazotibatsira kuti kereke yedu inonyanya kufamba zvaine minamato, pakaramba pachinamatwa vanhu vese vazosvike pavanozaruka vovhurika kunzwisisa kuti shuwa izvi zvakatinakira. Izvozvi tikatarisa seHarare chekutanga ndiyo capital city yenyika yedu yeZimbabwe, kuta kuti hakuna munhu anoomerwa nekusvike muno muHarare. Ndotika saka tiri kuti kwezinga kuchivhurika sezvatiri kuti tiri kufamba. Tikaverenga bhuku yaMwari vana Peter vairedze hoyo, saka vane pavanozonzi ndakubvisai kuhoyo ndakubvisai kuvanhu. Saka tiri kuti kereke yedu tine patinofanira kusvikira, nekuti munoziva kuti kereke yedu kunzi kereke yezvapupu ine simba, but pane munhu ari une simba riri mukereke yezvapupu, but haagoni kuuya tichiimba tiri pamugamutiriya. But izvozvi tikakanzwise kuti chechi yaane chimiro nekurongedzeka kwakadai, muchiona kuti hapana munhu asingadi kuti muchechi muite maminista, hapana munhu asingadi kuti muchechi muite members of parliament. Hakuna yake mbuya inoti zvakaoma yake, but vanhu vanozvida munonzwa vanhu vakutauraraka ndinosimodzi vanhu achiita nenharo dzemachechi kwedu kwakadai, kweti kuna nhingi uya gavhena uya tinonamata naye. Izvozvo kunyange kuzapupu tinodi tinozvida, but imwe nguva yakadarisisa kuti gavhena even wereserve titadze kuti tinga tiinaye muno enhau kuti akaizwa chechi but ochiitera nhorondai onoti inondoperera pamuti, anoti koze chechi ndinogononga ndinamwa dzinozoba apa. Saka tiri kuda kutsokepe hove huru dzibatike sezvitama zvapanoba vachitaura tozane kuti iyoyo murangiro dai wadzokwa vanhu vese vanzwise kuti pataidzi tibate vanhu panode mastrategies ekuti vanhu tovabata sei. I think this is one of the strategies ekuti munhu ainyada kuenda kuuye kuzvapupu nenyaya yekuti kunzi hakuna chiri, hakuna mudhuri, hakuna izvo zvinhu takuti kutaura naye anouya. Aiwa, tinotenda baba, mava nenguva yakanaka. Tinotenda kunyange nemukana wamandepa.